awamuguzira pansi kupata wachikora cha Highlanders anabereka namba 2 Mvelo Khoza analiona kuti nanya iri kushuka pana Mvelo Khoza andinya ya muliwe Yes, sir. Ini kamu nunggu ya maka marembete. Yakabira bambogo na. Yakabira bambogo. Mira ba masaskam. Oh, saka mateta sisi. Ngozi yamasezi. Nyoka ngati kumbeza ngati basi. Ngoba bene ba. Ngoba bene. Saka mateta sisi. Kadengela ko. Wani wani sala mai. Oh, satende sisi. Ukona chikwe masawi rangu awo yabayo zvitora kuti tiende unongoziva kuti kunwa mutemo andito waiziva saka ndoda kumbonoroa 1 2 nemasawi rangu anditoiziva kochifuti kochifu wakati upengere ndopenga ndetasi dzirimo mushamwisho dzakapara 5 10 dzakanasokwara ere mumusoro mako wemari yemakapo wauya kapa urengana yemaka wauya kapa kubawa everyday kubawa mafriends ako akatoya panapa kutora zvekubawa vakarorerewa unotaura kuti everyday unenge uchana kubawa kufurikana zvechihure zvega zvamunenge muchifurana manje nhasi baba ndoda kuti muchuze zviri pa2 kuwiri handika toda kuti muchuze kuti iwewe uri kuda inini kana kuti uda bhawa kana kuti uri kuda mafriends ako kana kuti uri kuda bhawa saka ndosiya wemari rochienda aiwa kupenga chaivo kupenga ndokwandotoona kuti ndokautori nako kupenga iwewe unopenga unotopenga tichaona kuti iwe nena Saka mwana ini irikona ini sarutu zaakuda Anga